Chiviti show. Mukai munzwa chiviti chadi show. Easy. Don't be emotional. Good morning, Zimbabweans. Good morning everybody. Ndadzoka zvekare muri Zimbabwe nema updates nyaya dzakasiyana dzinenge dzichiitika nekutora nzvimbo kunyika yekwedu. Tell a friend kuti Kuliand is online zvatanga panapa atite zvekutamba nebasa tinongorova ma updates zvisiri zvekufungidzira zvisiri zvekuexperimenta kana zvekudzidzira. Handiti isu hatisi vanhu tasiyana vanhu vanodzidzira kupa maspeech kana vachitaura vakawanda muzvima WhatsApp channel uko hazvidzikare muri Zimbabwe this no. Nyaya iri panapa muri Zimbabwe yakamira yakadaiso. Zimbabwe moves to legalize intersex recognition following crucial gaps in law. This is the words dziri kutenderera dziri kubva nekuna Mr. Ziyambi vari kuti takagara pasi nechikwata chikachema chikati isusu mune pangu pamuri kuti jambo mumitemomo zvikanzi aiwa chienda muita tsvagiridzo dzenyu kuti chinonzi intersex chacho chimbori chii. So inini ndakatarisa chinhu ichi muri Zimbabwe ndechekuti vana vanenge vachizvarwa vaine zvinhu kana tutu mwana kuranga nechechirume nechechikadzi kana kuti mwana ane hameno zvakangosiyana zvinenge zvichiitika. Umwe anyatsooneka mwana tokura ane mazamu asi ari murume zvinoitika zvinhu izvozvo fustereki. Vana ivavo I don't think and I don't see any need kana kuti zvonzi kana mwana akazvarwa anonzi achafanira kugara muZimbabwe. Handisati ndakambozoona izvozvo zvichiitika because vanhu vakadaro vakatokurira kunyika yeZimbabwe. Isusu takatokurawo tichitoona vanhu vakadaro umwe wekuti anenge ane zvinhu tu wekuti you will be surprised kuti saka kana akunzi ada kupinda mutoilet anopinda ipi. So vamwe vacho vaipedzera vangonzi iwona iwoga shishandisa toilet yestaff because yevana ikai wagara uri kutoconfuse kuti hara kwapinda yevana byakwe because ukapinda kwakomana kwacho futi vanenge vachitaka kukuonerera ukapinda kwavasikana unonga kutanga uri kuonerera vasikana futi at the end of the day zvaingodingirina zvakangodaro zvakangogara zviriko. But now nyaya iyo yakunetsa manje yakuda kuchipindurwa nevanhu ende maskillful ari kurohwa ipapa ndo papa chitaurwa nevamwe kunzi apa bada kungowana kulegalize zvimwe because these things zvagara zviriko. Munhu agara anozvarwa arimo hakuna munhu anodzingonzwa zvarwa nyika kwako wakaita sei vabato zvarwa vakaita zvakasiyana but timu rinomirira this organization tazvinzwa timu rakawanda rada unorowa maskillful naZiyambi because these guys at the end of the day varada kunzi they are doing all these things for the people. Ndo pari kunzi mukavapusira vanogona kuzongolegalize Ngochani because mutemo ipi yevari kuda kuningina because yekuti akudiwe Ngochani kuZimbabwe ndo mutemo usipo iwawo. But izvi this is actually confusing honestly kuti saka zvidobatwa muconstitution because vanhu vakadaro tagara tinavo munyika ameno tichazonyatsoona tichanyatsoidhiga nyaya yacho but this is my understanding pane nyaya iyoyi kuti no man vanhu vada kurova vanhu chekuseri kungoi kana zvangonzi alright zvakutongobvumidzwa endai makadaro dzichitongorohwa ikoko it's something chekuti zvinenge zvadhakwa zvokuti kana Mugabe akazvinzwa izvozvo I'm sure kuti anogona kumuka kubva muguwa chaimo maakavigwa imomo achiuya achipopota ende zvinhu zvakadaro izvozvo zviringe zviri zvinhu zvinosiririsa. Ndichibva ipapo muri Zimbabwe regedzai tipinde paline up chain yema-updates ari panapa muri Zimbabwe. This is sad news kumabvuku tafara uko zvichienda zvakadaro kunana gazebo zvichingodaro kuri kunzi kuri kuda kupwanywa mabulldozer atova ready kupwanyira vanhu ikoko. Idzi nhau idzi dzandisiririsa dzandirwadza zvandibata moyo wangu kuti kosei muchida kudaro nai nevanhu vakawanda vari ikoko makuda kupinda it's something zvisiri kutambirika but tingaita sei. Ndo mamiriro acho ekunze ndo vanhu vacho ivavo makasimbisa kuti munoda ende ndinotoona vanhu vazhinji vamwe vanga vari ikoko vaitosimbisa cable zvekudaro ende ndinotoziva kuti nzvimbo idzodzo kunotoona vanhu vakawanda vanotokudza kuti vanotosimbisa zvezanupf zvekudaro. Saka tichanyarira kupi at the end of the day
kana tichinge takuzotarisana tasangana maproblems akadaro. Politics aside, iyi nyaya iyi yekuti kupwanyirwa kwevanhu kwezvinhu ndo imwe nyaya yakufana kumiswa. Panofana kutongotsvagwa plan, vanhu vakapinda it's okay. Ndachinzwa futi pari kunzi land baron arifana kuswa paproni na Mr Munyaradzi Machacha anzi siyana nenyaya yekuti land baron akasungwa maakumhanya kuti tada kumubuditsa neticket remusangano mamhanyoratsa kuti yo siya munhu iye anopa achiprotectwa nemusangano, all those things. Saka ukona zviri kuzoenda zvichinomechaka imimi pamburi kumubhozi nguva yese zviri kuitika ndekuti munhu ari kunzi apwanyirwa atengeserwa nawo nemusangano. Ndonyaya inonetsa pobatwa land baron wacho obva abudiswa chinzi munhu wemusangano. This is not good. And then tichibva ipapo muri yeZimbabwe pane imwe nyaya iri kunetsa zvekare, nyaya yevakomana vema-indrive. Ndiri kunzwa nyaya yakanda, a lot of guys vari kundiudza kuti tanzwa please ibuditsa pachivhitivhiti taura nyaya yekulinde, hazvibatsire chinhu kuti tiri kutsvaga kurarama, mabasa acho hakuna, nditoti takuhasela kuti munyika ikwedu takuwanawo cheuviri takuitawo. A lot of guys vakanga vana exposure, vamwe pavaiona vachidzoswa nomabhazi vamwe vachidzokera vega, vanhu vanga vari kumhanya boat, vanhu vanga rumhanya indrive yacho kunokwi, vanhu vanga rumhanya zvimataxi 5 zvacho kunokwi, vanhu vanga vachingoita zvakasiyana-siyana. Nditi munhu obva angoti but still handina chandicharamba ndichifira, gedza ndichotongotengesa chimota chandiri kushandisa kuno, ndongosvika kunotengawo kamota kanoitawo ndisvike ndiwanawo kadhiri kake kuhasela. Vamwe vagara vanga vachingozviita vari ikoko nechekudhara. But problem yakuitika ndeponzi mapurisa vari kuita system yekubhuka indrive obva watosunga munhu wacho. Recently kune imwe nyaya iri kutonetsa yekuti mumwe akabhukwa mutown, munhu weindrive akabhukwa nemunhu wecity council, obva atouya akaaccepta ride kwakutotakurwa kwakutonorwa mari $100 and something. Zvisi zvinhu zvinovaraidza izvozvo, hatidi kudaro wakomana. Inini hangu handisi kupikisana kana kurambirana nezvinhu zvamuri kuita. Alright, it's okay. Let's say kuti wambomubato haka munhu achizviita indrive dzake, maybe tongonongoti munotangira ipapo, alright bo zviriko. Handiti ko skill rekuzoti imi munoita kuorder munhu ouya motomorwa nemari aswera achishanda, saka zvichashandika sei manje kana zvinhu zvakudaro izvozvo? Kuenga vafana vari kubhadhara matax one. So this message must go to anonzi Tino Machakaire must do something nenyaya iyoyi. He must protect my youth acho ese. He must protect, because atidi zvinhu zvekuti imbogadzirawo legacy on this one man, because atidi hazvichanakidze man kuti vanhu varamba vachingochema man, mayouth edu ari kuhasela. Atidi vanhu mayouth vanopedzera vari kuita zvemadrugs kana kuti vari kuita zveumbavha. We don't want that. These ones must be protected, particularly these ones. I think ndotoziva kuti umwe atokata kapisa kasvitsa kukanofanira kunge kachisvitsa. Thank you so much kuna vanhu vanodaro, even kana wasiya like nyaya inozongosvika nguva dzakapera nekuti tingarambe tiri vanhu vakuti tinongoramba tichingochema nyaya hwana, tirambe tichingochema nyaya dzekudhara. Right, ndichibva ipapo muri yeZimbabwe ndiri kusangana neimwe update zvekare. This is actually breaking news. 406 unidentified bodies lay in Victoria Chitepo Mutare mortuary. These bodies are from illegal gold mines in and around Penalonga. Members of the public, missing relatives or friends are being encouraged to visit Mutare Hospital. This is kana vanzo Mutare Hospital is General Hospital. Fambira yavakomana hama dzenyu. Message ngaisvike zvekare. Kune vaya vanoti inini mukoma wangu anomboenda kana 3 months 4-5 months anozongodzoka kana ambodidi anenge achingogara ikoko. These guys vagara vachinji vacho phone chadzo dzinenge dzichinetsa. Kana uchiziva kuti une hama yako ane nguva usiri kuiona uchingoti ari kuchera anzi ari kunenzi hanzi kupenalonga. Yes, Penalonga. Yes, please guys visit Chitepo, Victoria Chitepo Mutare mortuary, please. De kuruzoitawo vamwe kuti unongochiti murume wangu handisi kumuona ari kupa mheno mumakomo imomo. Please migodhi hanzi yakanguri yangodonha zvisinganzwisisikewo zhinji yacho. Saka garai maitawo chinobatika ipapo mutsvage hama neshamwari, because papa tono umwe anga tongonzwa dzakangonhongowo kuti mumupendalonga akangofa havasi kuziva kuti zvakanyatsofamba sei, kuti akazourayiwa nei akazodii. Saka kuri kufiwa zvakanyanya. Iyi namba yawandisa 406, inamba yakawandisa, it's a big number. Saka hatidi kuti tirambe tichizotsvaga hama dzisiko, hazvidi kudaro. Right, tobva taita chimwe chichemo chiri pano. This is actually funny at the end of the day. Naanchiona mukuru president we-AFM anga achicelebrate mushure mekunge apuhwa mota napresident Emerson Mnangagwa nekabhazi ka 30 seater. Handiti AFM
AFM in Zimbabwe, please hanzi vanga vari kuita assembly yavo iri kuNorton ndoya vanga vari kupemberera chovhura kuti chechi yapera kuvakwa yapera, then pakupuwa zvinhu ipapapa ndo pazosvika pakuti mukuru wechechi akutoti hanzi nini hanzi ndiri wezanu PF handi kana usiri wezanu hamene wekuti uri wechi kana ukasavhotera zanu ungochida kuvhotera chi. This is not right hama dzangu. Hatidi kuti tinge tichiramba tiri vanhu vanodzoserana kumashure especially pachitendero. Ngatingo respectai even tinenge tine hama neshamwari vamwe vanenge vachipinda kumachurches iwayo. Kana uchingoitawo zvechechi uri pamusoro ipapo, please concentrate on your church. Zvatopera siyana nekuda kuzoti inini ndiri wechakati wakutotsondora vanhu. Politics ndezvako iwe uchidziziva iwe mwoyo mako. Kana usiri wenhingini uri wechi, remember uri wekuchechi kashamwari. Zvinozonakidza kupinda zvimachechi zvachozvo. Tichibva ipapo, another update iri panapa muri yeZimbabwe. Retired Lieutenant General Rugeje has been lined up to replace the late Ambassador Victor Matemadanda as Zimbabwe's envoy to Mozambique. His Excellency is assigning General Rugeje to Mozambique shortly, a State House source said, adding that no time frame has yet been disclosed. It confirmed Rugeje would join a growing list of retired military commanders deployed to diplomatic missions, including Christine Katsande, UK, Douglas Nyika Yaramba, Mozambique, Martin Chedondo, China, Anselm Sanyatwe, Tanzania, David Sigauke, DRC, Mike Sango, Russia, and others. So pakashata kwaita vacant ya mageneral zedu yakai avere kuti mageneral avana zvimwe zvekuitiswawo zvinenge zvinobatikira komana. Mageneral vanofanira kuita something chinobatika, voiswawo kune mamwe mabasa. Dzamanaka enda unoita ambassador ko panosara pachirongwa politics unozozivei unenge unei panonzi politics dziri kurongwa. Unongosara wakungobudawo ndoba vanozogobuda vakungoti hanzi ko hanzi pakazodai ko vaingodaro ava, you know. For example, you know, I have some relatives vanogara vachikomenta nyaya dzekuhondo vachindizoti hanzi ndoti pairongo madecision manga muri kupi. Isusu takazongonzi, you know, ukangoona dhiri rese wakutanga wakuitirwa favor, wakutanga wakusirwa pakapfapfa, so uri munhu wechirume zvinhu zvichitoziva kuti zvakutokudhakwira. This is something that my father taught me since the day I was born. Zvikanzi, my son, pese paunoona chinhu chikauya nyore zvikauya easy, usagamuchire, usatore zvinhu zviri easy. Even mukana ikunzi hanzi pane mukana wakadai so, mukana wacho mwanangu unoshandirwa, tsvaga wega mukana, dzidzira kuzvigadzirira mukana. Kazhinji kacho yes iriko ma opportunities kugwana kunobuda, but nyatso gara uri munhu uya angori hard, wakangozvihardena wega. So from there ndakabva ndangodzidza kuti okay, saka ndo skill yakaitirwa kune madhara mazhinji vanenge vakabva kuhondo, vakarwa hondo kuti hondo dzakadai dzopedzera dzangongano, vana vopedzera vakuseka. This is zvinhu zvakanaka, so madhara angu hazvidi kudaro, right? Tichipinda pane nyaya ya KOC. KOC ari kunzi she's a drug supplier. Ngomanaka handizive kuti idzi nyaya idzi dzinopera sei, but nyaya imaitikira yakaita, I think miretiiteka kuipinda mune mairi. Harare court has heard that socialite KOC Tafirenyika allegedly operated a key distributor, a dangerous prescription drugs and illicit substances, supplying them to various individuals, including members of her own family. Tafirenyika, 22, is jointly charged alongside her maternal uncle Isaac Arab Jesab. The pair appeared before Harare Regional Magistrate Marewanazo Gofa and were remanded in custody for the continuation of their bail application today, Friday. Investigating officer Neville Charuma testified that Tafirenyika was a central figure in the alleged drug network. The court heard that on August 4, police received details indicating that Jessup was dealing in dangerous drugs. We carried out a surveillance and observed him seated in the driver's seat of Mercedes-Benz, repackaging items into 2 envelopes. We approached him, produced our police identity cards, and notified him of our intention to conduct a search for dangerous drugs, Charuma told the court.
he consented, and upon opening the envelopes, I observed that one khaki envelope contained 3 ampoules of morphine, while the other contained 5 ampoules of pethidine. The drugs were clearly labeled. We also recovered 2 empty boxes of Bronclear morphine pethidine alongside 200 ml bottles of Bronclear and concealed under the driver's seat. Upon arrest, Jasab was interrogated regarding the origin of the pharmaceutics. He allegedly identified Tafrenyika, his sister's daughter, as the primary supplier. Outlining the background to Tafrenyika's arrest, the state alleges that detectives acted on information that she was distributing pethidine from her residence. On the same evening at around 8 p.m., CID Drugs and Narcotics detectives raided house number 4 Edju Close in Greyston Park, Harare. Officers entered Tafrenyika's bedroom and reportedly found her seated on the bed, sorting through ampoules. Detectives identified themselves and initially seized 8 ampoules of Frenul's pethidine, 10 ampoules of Jingodaroma's box akangoenda ngari moimamamba. But you know what? One thing chirifanu bajaiyo agoze it doesn't make sense tirabe tichangoenda tichingodedzera mazita emishonga acho iwe, because pane imwe futi nematanda empanje akazobatwa ari muLamborghini. Chinhu chiri kuti tirafani ndechekuti ndiyo here source of income iri kuraramiwa nayo nevanhu ava, kunyanyanyanya mwanasikana uyu. Ko kana iriyo source of income, zvazodirei kudaro kuita zvinhu zvinoshoresa kunyadzisa kudaro, ende mwanasikana wacho ngaanake. Ati pane zvimwe zvinhu zvokuti tinongotarisa katova tati but boy riyo nayo munhu akadai so iwo kunziwo unzi uri kurarama nezvinhu zvinoda. Ameno ndo mari here yacho iri kukwanisa kutenga zvinhu zvakaita semaLamborghini. And who is the main supplier? Saka vanhu ava vari kunzi havana kupiwa bheu manje, ndo pari kupisa dhiri racho. That's why vari kunzi vanofanira kudzokera nhasi mukoti kuti nyaya yavo ichinge ichinoongororwa kuonekwa kuti paonekwa kuti vanotanga kupindwa sei, because komanaka hatidi kunyeberana. Tanzwa nekuchema, tanzwa iko zvinezvi hazvimbokurwadze iwewe kana usina mwana kana hama kana munin'ina chaiye kana hantsvadzi yakambopinda mune zvinhu zvinodhaka izvi. Hauna chaunomboona kunge chakaipa kana usina kumbobvira wakasangana nethat situation. But kana wakasangana nethat situation, you understand kuti no man, zvinhu zviri kuitika apa zvina kunaka izvi. Vanhu ava vanofanira kudhiliwa nawo accordingly. So ndanchoona a lot of people vachicelebrate vachidedza, and this is actually an owning guys to you. Vanhu vari kucelebrate vachitaura kuti zvoni anzi Mnangagwa's daughter in law, muroora waMnangagwa asungwa, you know. Stuff. People were celebrating that. But let me tell you something. Hazvisve zvakasvibisa zita raMnangagwa zvinhu izvozvo. Akukudzai reason. Zvichatsimbirira macitizens zvinhu izvozvo. Because imimi muchatanga muchiti hanzi akadai musuwa muchinozobatwa tunyaya turi silly tuya tukunzi wabatwa ungochidemonstrate ungoda kuratidzira chii, ubva wanzi kwichu wai muchidaro mudhara dai matiregererawo shuwa indawa muchitiitira utsinye, wai muchidaro unobva wanzi right. Tarisai kwese, handiti makati muroora wangu akabatwa paya, mutemo wakadhila wakaita basa rawo, mazvionaka handiti mukuona kunopedzera kwaenda nenyaya yacho. Saka zviri kutowedzera kutosanitize zvimwe zvinhu. Maybe at the end of the day you will be shocked kuti pamwe panogona kunge pane list revanhu vari kuda kutosungwa pamberi papapa. Pamwe ava vari kungotambiswa ofranda. Zvinoitika futi zvinhu izvozvo. Don't be shocked nezvinhu zvisina basa. Hatidi kuti vanhu munge muri vanhu vanongobvuma ngotera zvese kuti saka ndo zviri vanogona kutonzi toda kuronga dhiri koiwo tsvaga kamunhu kuti tinoita sei tinombomurwa catch and release, tongodai dhiri redu kana achingarwa catch and release tine matargets tombobata 1 2 3 4 5 avesa neuyo ari kudai neuyo ari kudai, but kangowabata from nowhere manje zvozitanga pango tiri kuita utsinye. Umobva ngoti ndo sacrifice kana kabhebi kangu kaya wabata metsi dzacho otoita akutobatwa dzvi akutoenda. And then the next thing makutoti bese chinje ene mangwana ndozviziva pakapera 2-3 days vakaramba chinyimwa bheu ipapo, because ani munoti anyimwa bheu ka inyaya yakutonzi iwe imi pamunozoendawo moita tunyaya tusili toita mototanga kunzi chero uyu akanyimwa bheu muroora wake
anomuona pachadzoka porwadza nyaya yacho icharwadza. Iyi nyaya kana yakurwadza airwadze kwauri iwewe, icharwadza kune munhu anenge apinda musituation wakuti but bingabeu mahuman rights mune system yekunyima vanhu mabeu munozviita nguva refonzi chero muroro wangu akapinda ndakamunyima. So ipapo panoda kungwarirwa. You must be very careful pamunenge muchitaura nyaya idzodzo. Haikona kuzvicelebrate, haikona kuzvifarira zvinhu zvakadai pachavo hatisi kuramba kuti vaita zvinhu zvekubhayiza. Pabhayizwa big time apa vatingambosekerere munhu anoita zvekutora zvinhu zvinodhaka achidai. So zvemazita avo kuti azonzi hanzi ari kusvibisa zita rari anhingirikini, mazita avo ngavapedzerana nawo vega. So hatineni mazita evanhu. Nyaya ingoripo ndeyekungoti kana munhu anhingirina mune zvinhu zvakawanda zvamuri kutodzidza vana veZimbabwe. Ende chinhu pandatanga kutozviona ndakainzwa nyaya iyi yaane nguva wanzwa chitonza iwe vanhu vari kurarama nemadhira anopisa. Madhira anopisa ndo akaita vanhu vari kutowana zvinhu zvekutoti mumafamasi achibvunza kubuda but vari kutobudisa vachitonoita mari. Uti hawu. Ende unozoti pakambonetsa nyaya iyi last year pachinzi nevana vemashefu acho mazhinji varimo pati yeZANU-PF varimo muchinhu ichocho, muzvinhu zvekubata zvinodhaka vachitengesa vachita mari. So ini ndakatotanga kutofunga kuti pamwe vanhu maybe as human beings sometimes tongodonga tikugadzirirana nyaya unongoti pamwe nyaya iyi inganziriko here, but kana zvichinge zvadai so kana uyo mutemo wacho uchinzonoshanda ndozvinhu zvichida kungomirira kuoneso. Hatabasa nemaskillful cash and release tagara tinonhingirikina, tagara tinongotarisa totoona kuti this is garbage, this is nonsense. Munhu ngaitirwe zviri kuenderana nenhingirikini yake yaaita nemhosva yake yaaita, but pakutomboti munhu abvumidzwe nekuti chimwe chinhu chakakosha chinoda kuti kuonesana ipapo. Ko vamwe vakabatwawo nesemhosva yakaita seiyo nyaya dzavo dzakazopera sei? Ndozvinhu zvatichida kungotsvaga chete izvo, hatina ikanyanya tichida kuona. But anyway, thank you so much muri yeZimbabwe for tuning in pachivhitivhiti. Aiwa maupdates panapa ticharamba tichingokupai, asi ndoda kushandisawo mukana uno ndozviziva muchandibvumira because magara mandibvumira kudhara kuzivisa muri yeZimbabwe yese vari munyika yeSouth Africa inei vari kuda kuregisterwa macompanies nekuvhurirwa maFNB business accounts vasina mawork permits kana mastudy permits. Ndiri kuti mukana ndiwoyu batai company inonzi Education Research inotungamirwa nana Mukoma Owen. Ndidzo vanokwanisa kukuregistera company vakuvhurira FNB business account uri kwauri ikoko vari kwavari ikoko. Saka tiri kuti no work permit no problem because Education Research is the solution. Garai mavabata, torai nhamba dziri paflyer po idzo muregisterwe makampani neEducation Research, muvhurirwe maFNB business account musina mapermits, mungori nemapassport. Asi make sure passport yako iri valid. Zvazvinongoreva kuti paya panenge matodhindirwa pabhodha mapinda muno munyika naye ndipo panotaura kuti iri valid ipapo. Saka chakanakira Education Research ndechekuti vari nationwide, kungovabata pafoni wakutoudzwa zvekuita mangwana unozodei.